Nongo dzingodya twakasiyana siyana. Idzo mukataura zai ramakutaura rechibhoyi kare kumushairika zai riya rinonaka. Kana iro ndo zvakaita. Ini ndakambopuwa sadza nezai rimwe chete nawadzimba muto pamutoko apa. Takapuwa zisadza so nemazai mairi ari bhoti wakatora raweni rangu. Zvikanzi Craig ngatidye sadza. Takarirova sadza tikapedza. Indine zai 1 iwo 1. Tikapedza tikazonwa mvura ndakatoguta zvekutodzoka kumba. Nyaya handikangani nekuti ndakadya sadza nezai 1. Zai ranga rakasimba rine munoziva zvezve zvokuti uri kudya chinhu chinonaka chinenge ndikati chiko kuda kumwisa mvura. Exactly. Saka ndakatoguta zai iroro kutaura chokwadi zai rekumusha nezai remusupermarket kwandiri zvakasiyana. Asi mukaona zai redzidzi zvakafanana nerekumusha. Saka yakaoma. Riyoko yacho. Saka zvichireva kunhonga kwatunoita futi tunhu matombo tuuswa twegreen tumbuyu tumawemzi chikafu anisa chikafu pakukanya chikafu dzinononga dzicheketa pachisakafuriro paya vani madzi kuti bwezi dzine matombo futi apa saka dzinonga matombo futi pakucheketa futi chikafu chikacha choita izvi kupwanya